Right, masikera zvakadi Zimbabwe yose. Mwari ngaaviitire zvakanaka madekwana ano muchengetwe nengirozi dzaMwari. Tinoziva kuti pane vamwe vedu vaakuita sevanodzokera kumashure kana kutadza kuziva kuti chii chasaka tisvike pakadai kana kuti chii chaakuzoitika kumazuva edu. Asi regai ndikutaurire chinhu ichi. Mazwi akataura mukuru wedu anova komanda vedu vageza akakosha zvikuru, ende mazwi iwayo ngaagare muhana dzedu, tifambe nawo ogogara matiri nekusingapere. Struggle yega yega inonge ine makomanda, zvisinei nekuti makomanda anogona kunga vakati one day but still vachitaura the same. But mukuru wedu wehondo iyi ndivageza, ndiye mukuru wedu. Mazwa akataura iwayo ekuti no lokuta kuenda kuparliament akakosha zvikuru. Sei ndichitaura ndichidaro kuti akakosha pakati pedu isusu sevanhu. 2017 zvese zvaitika, matenga abuda, vanhu vapinda mumastreet. Makaona ende makaexperience kuti takaita mazuva mangani Mugabe asina kuenda achiramba zvake kusaina achiti zvake ndipfurei kana bada ndipfurei, handisaini kana musina kundipfura, handisaini ndipfurei kana mida kundiuraya ndiurai. Saka chakasaka Mugabe azomhanya kunosaina inyaya yeimpeachment. Paakanzwa nyaya dzeimpeachment ndo paakati bodo kana zvadaro aiwa bonyonge mhanya uye nebepa iro ndisaine izvozvi, nekuti impeachment is very dangerous because even kana watoimpeachwa hausisina dignity and hauna mabenefits auchawana, unenge watongova munhu wopembeya dona, zvangofanana nemunhuwo zvake asina kubvira aita president. Saka ndo zvakasaka vaMugabe vasaine. Saka makanzwa mukuru wedu uyu achitaura nyaya impeachment haina kuchipa zvamuri kufunga kuti aiwa kana kuti anozorambira aiwa member of parliament. Imimi zvinzwisisei kuti imimi pamakaenda kuparliament makaenda nekuti makatumwa nevanhu, hamuna kuenda ikoko kuti munoshandisa njere dzenyu, but makatumwa nevanhu kuti endai munomirira mavoice edu kuparliament, endai munomirira zvido zvedu isusu parliament. Vanhu vakakutumai kuparliament munangagwa havachamuda nokuti akundika. Takabvira kudhara tichitaura makundikira ake, kutenderedzwa nematsotsi, kuluta mari dzenyika, kuuraya mageneral nezvimwe zvinhu zvakadaro. Hatingarambe tichitaura zvinhu zvaakaita because takakutaurirai kudhara muri kuzviziva. Saka member of parliament imimi itai zvinhu zvakanaka, but I'm sure 100% because ndine zvandiri kuziva, because unoona struggle yega yega kuti ibudirire haizi information yese inosvika kuvanhu. Pane information yandandichifana kuti ndikupei nhasi, but for the security reasons, for intelligence mission, handisi kuitaura information iyoyo. We are not going to expose our next move. Hatisi kuzombofa takazvitaura izvozvo, uchazongozviona zvichiitika chete. Handi mazviona ka? Imi ngozivai kuti zvichaitika chete. Kuda kuvavengi kana kusada zvinoitika chete tichitotaura kudai. Handi mazvinzwisisa. Saka tiri kuti kudii? Mugabe akafona akati aiwa mhanya kuti bonyonge chimhanya nebepa iro ndisaina izvozvi nekuchimbidza. Ndava akatya impeachment. Handi manzwa. Saka ndaanchitaura nyaya dzemamember of parliament. Mamember of parliament imimi hamuna kuenda kunorepresenta matumbu enyu ikokoko. Asi ndiri kufara handidi kuti ndite sendinonorwisana nemi zvikuru. Mamember of parliament vazhinji tanga tingori mumacommunication kubva kuseni. We are 100% sure kuti member of parliament vachatora another decision than never before. Zvokuti munangagwa achiti ndevangu, but vari kumiririra vanhu. Imi member of parliament kana uye anonzani mambara, munangagwa kana akakupai mari, torai mari idzodzo mudye stereki, nekuti mari yacho haisi yake kandeyenyika yari kungotora, torai mari. But when it comes to this impeachment, itai zvinhu zviri kudiwa nevanhu. Vanhu havachada, vanhu vakakutumai kuparliament havachada munangagwa. Nyika ine vanhu about 16 million, 17 million. Toramba tichitungamirirwa nemunhu ari kutoita seanorasa hake njere achita zvese. Maona zvaakaita kuvhiki foro zvinezuro.
zvakanzi ndege zvakati zvakati achiseka zvisane pasese kuti ngototsonoti baba vane munyabvurira ani mazvona shuwa itashaya here mumwe munhu ari nani anorepresenta vanhu kuti nyika yeZimbabwe irarame, vanhu vararame, vashandi vahore, nyika ikonomi isumukewo. Vakomana, vanhu vamboenda kunofa kuhondo kuti vanhu vararame chete. Modzoka nenyika ikoko moya mupa munhu anenge achiita nyingambo zvakachitaura zvisina nebasa rezvo zvaanenge achitaura zvino. Pedzezvo ozvitundira ozviitira weti ipapo apa ari mujeni kuenda kuda my guys, be serious, don't play with us. Aikona anozviitira weti zvake paadira. Shame. Varume, uyu murume uyu ngaaende akanozorora peacefully. You know what? Vageza ava avasi kuda zvinhu zvine chekuita nekudeura ropa. That's why muri kuona kuti vakati mira vanenge vachiona kuti loopholes patopinda napo is a man of intelligence. Avasi munhu anongoti ita zvakataidza wai don't worry. Chinhu takachibata kuti ende hatisingobva takachisiya. Takataura kudhara takati gore rino rikairi Mnangagwa anoenda ende ari kuzoenda. So ndinoziva kuti vazhinji venyu mune kamentality kekungobrema. Zvazoitirwe zvakati zvedemonstration zvati takazvitaura vamwe makasikira makarara pasi pembedha makawanda mumba kwenyu amuna kubuda kudemonstration wacho. Animbazona. Vano vamwe vakabuda ivo vakabuda ivavo. Dhara ari kuita zvinhu zvakakosha, ari kuita zvinhu zvakakura chaizvo kubatsira vanhu ivavo. Kune vamwe vanokwanisa kuitawo zvavanoita vachienda kunoona vana ava, endai munovaona. Vamudhara Geza haana kumboregerera vana ava, ari kuita zvikuru. Vakabvunza vamwe opposition party vanozviziva, including kumafamilies avo. Mudhara Geza ari kuita zvinhu zvakakura kumafamilies evana. Even kwavariko kumudhara Geza ari kuita zvinhu zvikuru. Saka hatidi vanhu. Why Zimbabwe iri kuramba ichingodzungaira ichitambudzwa nemadhikiteta anenge achita akadzidza? Iwo asina wisdom inobva kuna Mwari. Inyaya yenyu imimi vanhu kurai machuwai mune zvematongerwo enyika. Andibazona. Because amuteerere makapiwa order inenge ine zvinhu zvakanaka zvinoita kuti imimi murarame. Look, even in my time here chamisa chaichaka kutaura kuti orani look. Party yedu yapindwa na Pongwe. Ma member of parliament ese budai mparliament imimi because party yapindwa na Pongwe iri kondrona Mnangagwa. Vamwe makasara makati dzim parliament imo. Murikuite imparliament makataura kuti budai imparliament yachamisa kudhaya. Ndo utengesuri uri pachena iwoyo. Makwenda kunosaidzirana nana Chabangu. But I'm happy because now I think 70% or 80%, 70% yema member of parliament who already communicated with them ti kuronga zvingungu ndengu are not going to expose kana kuti taure zvatiri kuronga kana chi ano hatisi kuzoita izvozvo. But you young generation zvizivei kuti Geza haasi kurwira kuti awane mari, ari kurwira imi vechidiki kuti murarame. Wata saimba yaGeza yakabombwa ingaita seimba yemunhu anotambudzika kana makazvitarisa. Saka imi vechidiki chivhurai maziso chichangamukai. Avo vari kujeri makasungwa takurai mwoyo wokushinga, don't worry. VaGeza vasarudza nzira yekuti aiwa kangati kukoti hakuna mapurisa anembunyikidza vanhu nematiyegasi nechi aiwa mutemo ngauchitungamira. Saka nawo iyoyo anoenda uyo musanyepero kana akatopa kana mangwana ibiba MP kana makatopiwa ma 200 nasi idyai strike mari nekuti haisi yake ndenyika idyai mari yacho. But kana tatodaidzira nyaya dzeimpeachment munhu ngarwe pasi muzoti nyaya dzatova pana another level, especially now nyaya dzato munhu ngaaende kumba. Hatingatonditungamiriro nemunhu anozvitundira weti. Ona bhurukwa rese ratota zvino akutenderera masocial media aiwa kana hatingaiteka kudaro. Ari kukanganwa hana chaachaita. So look, ngatiitei zvinhu zvakanaka, ngatibatanei. Hapana chiri kumbofa chakadzokera kumashure. Tambonzwa vamwe vangu achisenda mumachanel wavo zvikanzi bodo ndokai mabhunanza atengwa apiwa motokari nawikire ichivhaye nemba. Aiwa bodo ndakatraiwa many times ndichinzi ndipiwa motokari vachitumira tuvasikana twakanaka maningi tuchitengwa achinzi aiwewe hona tinodai wakatodai tinonga notobva takukandira matakazviramba zvese izvozvo vanhu vanoziva. I already said in my previous statement ndakazvitaura kare kuti vanhu vakatrai kunitenga ndakazviramba ini handitengwe nemunhu. Handimanzwa. Saka hapana chiri kuzodzoka kumashure. Imi musarase tariro, ngatiendei mberi. Mnangagwa ndiye ari kuzoenda this time aenda haasisina pekugara nawo akagara mhepo. Handimanzwa.
atungamiriro nemunhu anopenga isu hatisisi saka mutuma